wangu Njuzu yakanonga bracelet raive worth $6 billion ichitoiburitsa chonoti ii chinhu chine value ichi pasina maminutes yakabva yarohwa netsunami. Wangu Njuzu yaya ichibva yarapurirwa kunze kwemvura ichitomuka ichiona iri panze pemvura panze pemvura ichitoshamisika kuti ako kuno kune panze ichidai so yakuona haisina muswe. Wangu yatosara yaane makumbo wangu payakavhunduka wangu ichitoona makumbo ayo kudai yabva yajambira mvura ichinodai so muswe wayo wefishi wakabva wadzoka wangu yakabva yafara wangu yaitoshamisika because zvese izvi yanga isati yambozviona yanga yagara ngojaira kugara pasi pemvura wangu payakadai so ndo payakabva yanoona pane munhu yabva yavhunduka but munhu yaya mukomana anga asina kuti asi anga asina kuiona akabva atodzokera mukomana anga atongobudawo panze kudai akunzwa mukomana yarara akunzwa noise kudai kubuda kudai kuna mumba makasviba masinhesi akasviba chii chiri kuitika kudai mune tsvina chikafu hembe dzakangozara pasi pakadai abvaona kuti makumbo tomusikana akavhunduka wangu abva awira pasi unodai so kudai akatambira ntsvike mudhuze kudai kuona kamwana akatamana kabhebaka kudai akwabvunza kuti kwewo uri kuitei munomu kudai so kaikai kangataure because kanga sati kakugona kutaura wanga angoramba kanyara kafriza angomutarisa idzi dzikumbvunza kutsvagei munomu ndiwe ani waiza idzi dzarwadziwa manje dzakuti akuya akapfeka hembe dzangu kuda unomutorera hembe kudai kurowa nebhutsu anokikirwa kakadaro wangu kudai achiri kuvhunduka bada kudzoka futi mudhuze achiti ndipe hembe dzangu nokudai bhanzi imwe shkwada icho chakawira kwadaro wangu Njuzu yave nesimba rimwe rekuti yaitova nemapowers wangu dzakutanga kutya manza kuti it's okay unoona ungochengetako Njuzu ipa yakaona mvura kunze ikati hamira ndokwanisa kujambira panze kandinoenda kudai kunodai yarovera wangu aya tinzwa kuti shit damn it.